Pane mashoko akubuda panapa achitaurwa according mapictures ari kureleaswa navakomana aratidza kuti aiwa mukomana Mutsvangwa anozikamwa kuti aiwa anotaura zvakanyanyisa pamusoro pekuti akarwa hondo ende anouya achidiscredita vamwe achiti aiwa these guys they not take fight aiwa in the liberation war. Panapobuda mapictures ake ari kubuda nyogwa achinzi aiwa Mutsvangwa went to a war as a bachelor and returned with a beautiful wife. Mashoko panapa akuya achimubata zvinzi so what role yaaiita kuhondo kana iye akazodzoka ava ne a beautiful wife. Sanapinda mashoko abudanyirwa panapa kuti subscribe or like out on the bell icon. Tipinda panapa munamubudanyirwa muchinzi people who dressed like this in the rear in Maputo played a huge part in organizing the war effort logistically, ideologically, and strategically. Among them are broadcasters like Charles Ndlovu, singers like Dixon Chingaira, typists and others that include Christopher Mutsvangwa, pictured here in 1979. Comrade Opamchunguru as well, although she also did war front duties. Comrade Mutsvangwa is one of the few people who went to war as a bachelor and had the luxury to come back home with a beautiful wife. Many comrades left wives and girlfriends behind and came back to find them, either killed in the war or married. Whatever rose, Comrade Mutsvangwa and Monica, his wife, played in Maputo during the war must be celebrated as heroic. However, Comrade Mutsvangwa must not self-appoint himself as the chief appraiser of individual war efforts of others, especially those that actually bore the pain and suffering at the war front. That's very disrespectful, to say the least. Ndo mashoko abuda panapa achitaura zvinzi aiwa mukomana anoonekwa kunzi anonyanya kuataka anozvana as if he was the master of the war, but panapa pakubuda mashoko ekunzi aiwa nemapictures achionekwa achireturn back ane beautiful wife. Zvoratidza kuti aiwa mukomana uyu ari kurespecta vazhinji vakaenda kuhondo vane vakadzi vavo vakafira ikoko nevamwe vakasiya magirlfriends avo ikoko, either vanga vafa or vanga vatorwa, we never know. But panapa kuuya achizodhimanda kuti aiwa he was the master of the war. Panapa mashoko iwawo ari kuya panapa achikuona kuti aiwa is being attacked, achinzwa kuti aiwa uri kuratidza betrayal kana kubvisa respect kune war fighters akadzoka aiwa asina vakadzi sezvaakaita. Todze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi? Pinda comment section medu kudze mafungiro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.